ndatizira kudaro asikana then ndandasvika kuchikurubhi kuyokweyo because ndokwataigara naLibert and Libert ambati baby panapa panoitwa duty ndikati baby ini ndikubva kubudiriro kune like carpet imba yese tajaira kuvacuum cleaner handigoni kuisa cobra yeready baby sakanoita sei and Libert ambati baby don't worry I will help you Libert ndiye aindiitira duty like the 3 months that takagara tese he was doing the duty pese paiita duty you know and my guru pane vataishaya nawo murume aishanda futi as ikoko kuchigadhi ikoko angaine mukadzi wake banditi mainini munofarira zvegarden here ndakati inini ndinofarira zvegarden zvisingaite zvikanzi alright tichakupai garden paside up and then you can do like your own garden and ndakamba naisambambaira and Kovo and Tunga. You know, it was so beautiful. Going into the 4th month, mkomongo amvangoti berengenda maimwana amvango uya zvakanzi tatenda handei urikufana unopedza kuchikoro ndakati ndanditori kuitika mazuva ndandirwara neInstitute of Technology zvakanzi urikufana kuenda kuchikoro ukufana unopedza kuchikoro ndochii ichocho ungatizire munhu usina fundo ndakati maiva ikani you know ndakareva kubudiriro I don't want to go back inini ndikunyatsonakiswa ndandine maplans amaimwana ndandine maplans nemurume wangu ndandine maplans naLibert amva uya panze panga paina maive because maive kwaine mota zvikanzi Libert amva dauta zvikanzi mkwasha ndoda kutaura nebrother yangu Libert amva unobata tuchata zvikanzi taurai pasi Libert amva kuzi baby chienda because vanhu vakazoziva kuti ichi chiunoziva ndopinda mahani chichi amai mwana ndakaitarisa imba iyo ndakati zvechiwa ndakutoisiya here imba yangu yemutizirwa iyi ndakarwadziwa asikana but nanhasi Libert akandibata nemoyo wese asikana like ndichiri kuremember achindisera mari yemuriwo zvakanzi baby uko ndokunotengeswa muriwo because sometimes aishanda manheru you know aishanda kunight so naiva ndakazosiwa ndiri mumba memwana ndichibika you know order amaiva zvinongonakidzawo asikana like you know but anyway ndakatombotizira and if I can do it again with a guy like Liberty at the same, ndotizira ichitonovaka musha.